for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pamusoro kwa muri mose vazukuru vangu vauya pano padare. Ukaona takunyimba nyimbo hizi takufuna kulapuka. Wakanzwa isu vana tateguru tashu tave kuimba nziyo dzakadai mbira dzichiridzwa apo. Tinenge tafunga chinyakare chedu, tinenge takutonzwa kuda kutotamba chaiko. Kare ngari na mtima. Iko kare kaye inini tateguru wenyu ndichiri kuraramawo panyika sezvamuri kuita izvi. Numba kumenywa rifudade dera. Ndaiti kurasa matako na kulamuka. Ndaiti ngoma yakanatsoridzwa kwazvo ndaitamba vazukuru vangu. Kurasa matako teri. Imugona kurasa matako. Ndainazo tamba zvekuti magaro aizunguzika chaizvo izvi. Asi ndoshamisika ima muzunguze magaro pakutamba. Tumiti kwa patire katika. Unolemba makumbo omerere
Samiri kuita kunge tumapuranga. Ukuja mujerini. Muri kudya ere wati hamusi kudya? Tuichitika kare tuichitika kana tikayang'ana zvinhu zvakuchitika masiku yano namasiku yakare zvasiyana. Hanzi kaiva kare zvaiitika kare nezvavari kuitika mazuva ano zvasiyana. Mazuva ano makuwanza chirungu. Makurasika patsika dzedu dzechivanhu. Vanhu vaipinda mutengo aikara masiku nakufana njara aita akafuna zvakudya aipinda pamuchakata zvinhu zvikwera. Hanzi kare kaya isu tichiri kurarama sezvamaita izvi taiti takaenda musango tainorarama tiri musango kwemwedzi yakawanda. Nzara yakauya taingonopururira pasi mashizha emihacha. Hanzi musango kare kaya taiti takaenda pamuhacha kungopururira mashizha pasi mvura yobva yanaya. Masango enzimbe takuyaona, masango emabhanana takuyaona, chikafu chakawanda masango taitorarama mufunge kare kaya nekuda kwekuti taitevedza tsika dzedu dzechivanhu. Zvino karira zvachiitika pakukara vanango vakuyamba kupata zvinhu zvakuipa kupata mankwara. Lero ndo mankwara dayangana chinchino. Asi zvinhu zvakazoshanduka kubva pamisikanzwa yamakange makuchiita vana vangu. Makazotanga kubata mishonga yakaipa, mishonga iya yakazorambwa nechivanhu chedu, chivanhu chakutaramuka. Nazvino iyo mishonga mimwe chete yamaibata iyoyo yashandura pasi chigare ndio yatatarisana nayo. Fanane nenguva ino yatikuda kuparadza maona yauya nevazukuru avo. Iwe madhara boya. Iwe muzukuru uri mudare uyapo. Gari lako pasembe nhumbi dzako ipapo. Shofa ako pedyo nelaini reupfu rikokero. Ipapo chaipo unogarapo. Wabera nani? Wauya nani? Wauya nemhuri yangu. Ndine munini nevanini vaviri nevana nehanzvadzi. Vamuna vako vaviri ngavabwera. Vaning'ina vako vari vaviri ndavauyapo. Uba! Vaning'ina vako vese nambumba zako ava vamwe vese vagere kwemhuri dzako here? Ihanzvadzi nevana. bwana marinya. Imi mhuri yacho hanzvadzi dzacho nevana mese mugare makateedza nelaini. Chimbidzai manzvadzi munoswedera pedyo nemanzvadzi manzvadzi mugara makarongana ikoko vana moteverawo kurutivi. Kana pane munhu ari mumasiku ngachoke. Kana pane mumwe ari kunguva yechidzimai ndabve apo asagari padare. Muri dani adzo. Makadi yenyu vazukuru. Ndakuyamba ndifuna kuyamba ndakosha kuti ngana muchita mukuwirirana mukatizana. Chekutanga vapwere vangu ndinoda kukubvunzai kuti nhau yedare ramafambira muno mukati mematare angu tateguru tashu. Mauya nemoyo wenyu inoda here kana kuti pane ari kumanikidzwa asiri kuda? Kana pane ari kumanikidzwa asiri kuda nezvematare aya ndasimudze ruoko. Zvakanaka, kushayikwa kwaanosimudza ruoko kureva kuti mese muri kuita chinhu chimwe chete. Ndizvo? Muri ruremiridzo. Yakarongeka mhuri yakabatana inoita dare rimwe chete. Hanzi chokwadi here vazukuru? Urambona zvachiitika kuti mukadaungana so. Uya akaita munzwa uya rakarapo aita munzwa akanyamurwa narapasha akapita kondo kakamenyewa kondo kuya anozwa kuti bwerera panawando paye ukafika uyamba kudzvina nawe kuratidza kuti ukamenyewa ukangoratidza kuti wamenyewa kuti kubwerezera pamwe kuti kumenya pamwe kondo kuya murambozviona zvichiitika makambozviona here vazukuru kuti zvinoitika kuti kana makaungana kudai sevana vemunhu mumwe chete mumwe wenyu akaita musikanzwa
anotorwa nevakomana vana mukoma vakuru avoenda naye kuseri kuvomutinha zvisingaite ikoko. Akada kuchema vomutinha kusvika anyarara. Vomuti chidzoka kuvanhu unonyebedzera kusekerera usaratidza kuti warohwa. Ukangochema kana kuratidza kuti warohwa chete tinokuvirika zvekare. Makambozviona ere paupenyu zvinoitika izvozvo? Ime mutazviita ka? Hanzi imimi ndo zvamakaita kai. Ndo zvamakaitana ere mimhuri mazuva sero? Makaitana mambichana? Mukasikinyana mbichana? Akadamenyiwa kamudhara. Hanzi pane mudhara akarohwa. Asa zvidamara. Hanzi haiwa kurohwa kwangu kuri kugadzirisa kuti mubatirane pamwe chete zvakapera. Naika azikuona akangwara apa akusekerera. Hanzi ati muri kuona pakutanga imboramba kuuya chichiya chinesa asiko zvino naye akusekerera akadzidziswa. Iwe sekerera toni. Handi kufara chete. Uona ingani? Tereresa munzwisi hanzi iri dare iri. Ifuna kumarira pano. Idare rine nhamo nematambudziko muupenyu hwemhuri iyi. Nhasi nhamo nematambudziko izvi tiri kuda kuti zviperere pano. Nawo tikapinda kumusoro kuzamba kumenyana kana kuzuyangizana kuti iwe ndiwe fit. Mwese pali pana document yauya kuyangiza mutu fita. Tinoda kuti takapedza kubatsirana pano zvepano zvoperera pano. Hatidi kuti kana mabva pano mazoenda kumboko. Monotanga kuita dandaro rekutanga zvekare matare ekunongedzana muchitana iwo muroyi. Hanzi handizvide munotora mhepo kubva kudare ratateguru Tasva. Handiti ka? Hanzi matare yangu ndoda kuti aperere pano. Imi achanotanga kutaura mashoko kumba ekunongedzera mumwe nemumwe achatora mhepo nekuti pakati penyu hapana nechitupa chekubata munhu uroyi kunze kwangu ini sekuru Tasva bedzi. Munopazivisa? Iwe msikana uyu ari kunja. Iwe msikana uri kunze iwe? Wewe kucheuka nzako. Iwe uri kucheuka mwako iwe. Ramu. Ai uyu. Aiyo ari kuzviziva ndi kutaura ngasimuke. Simukako muzukuru wangu womira pauri papo. Kani yako damarira boni? Dare rako rakamirira papi iwe? Dare rakamira pakuti ndandumira hanzvadzi yangu kuuya kwangu. Iri kuboni? Iripi hanzvadzi yako? Iri kuuya, iri kusvika mangwana. Iripi? Iri kubvepi? Anogara muno maHarare pano kubasa kwaanenge achishanda. Nembe udashoka? Zvimapa zvako zvawaivhara. Hanzi zvishashiko zvako zvawaipfeka wakapisa ere? Aiwa ndaiti ndichakutambudzai dai ndichito. Ai dikira. Hanzi mbomira wakadaro. Zacheza familia yako yabo. Tichazotaura nezveshashiko dzako dzawaipfeka idzodzo kana hama yako yauya. Naika? Tojekeserana matare aripo. Udametewa? Wakagerwa ere wakachekwa nyora dzekugezwa? Ndakagerwa. Uchina mangani kani ofiti? Uchine kupikisa ere kana kuita nharo panhau yeuroyi wandakakubata? Aiwa handina kupikisa, semunhu ndanga ndisingazvizivewo. Ai nauziziva? Wanga usingazvizive? Ndoko kumwikwa kana ungaziva. Kana wanga usingazvizive kugedha hakuna kukiwa kwaubuda woenda kumba kwako inani panapa handiparadze uroyi pamunhu uroyi waasingazive. Aiwa ndakazozviziva Chizvi Ai wewe ukani achitika kare nakudziva kuti urosa. hanzi nhau yaitika kare yeuroyi hwako hwawairoya handisati ndahuparadza wanga usingazvizive kuti uri kuroya uri kudive kutamba neni? Reka kurira wauya wega. Kani yako ndifuna kuirewa reni pano pa vantu impata chisoni. Hanzi nhau yedare remusikana wandasimudzapo uyo handidi kuitaura pano pajekerere kudai nekuti inhau inosiriridza zvikuru. Chabano karabanzi. Zvakanaka muzukuru wangu gara pasi. Iwe rapacho pakonde. Iwe mukomana mujaindi uri papa pedyo nemota nhema. Wabuda nani? Wauya nani pano? Ndauya naamai nana mukoma nababa kana vamwe vacho vadzokera kumba.
Wapita katenga zvikwambo. vaenda kunotora zvikwambo zvavo. Kotangura magarimoto akutsvaka mapine utangura. Chii chiri kupa kuti motokari ikuenda kutora zvikwambo ko ingoputisa mavhiri? Vasutombobatika tatombotraya kuvafonera but havasikubatika. Asi kana ndikucheza ichi. Hanzi asi nhau yandiri kutaura yekuputika kwemavhiri emotokari. Wakoshi. Uvafonera uvabvunza kuti motokari sofa kubva panguva yavasimuka pano vatara rwendo rwekunotakura zvikwambo kuti yaputika mavhiri mangani vabvunza. Ine mavhiri anoverengeka yaputika murwendo rwavo. Ndoparedhe nduze nchini mumasoteri. Hanzi enda pane network uvafonera wabate vabvunza kuti motikari yakuputikira mavhiri kangani. Unoudzwa zvikwambo zviri kwenyu zvine nharo iwe zviri kuda kuurayira motokari pamugwagwa kuti zvireke kutorwa zvive zviparadzwe pano. Rigari pamenepo rigari. Fona uri pedyo baba. Rigari pamenepo nakupita kutali. Hanzi fona uri pedyo baba muzukuru usaendako kure. Sununguka usarohwe nehana rega kutya. Iwe madana. Iwe muzukuru wangu uri mudari. Ndikayangana ngani yako ndikayangana ndikona muropa mumaso mako. Ndacherechedza nhau yedare rako ndaona maziso ako ane ropa. Asi lero. Asi nhasi uno. Ndafuna kukuchenura. Ndoda kukuchenesa ropa rawakabata namaoko ako iwe. Mare. Kuti mhepo dzakaipa pauri dzipere urarame zvakanaka nemhuri. Nankani nangu yakarara ndafuna kukamui ndifuna kuimaliza lero. Tine nhau yengozi zvekare yawakabata iwe iri kuda kupinda mumusha kuti ipedze kuparadza mhuri. Toda kuiparadza zuva ranhasi. Umbafana? Uri kunzwisa dare rako. Ndikayangana wana mng'ono wako kana wanamba wana kumenyewa chani imwe mudapa munhu nankani yakufuna kupombora tangwanyi. Ndakatarisa pavana vako nevana vemunin'ina wako vari kumukirwa nekubudirwa nemhepo yemushakabvu wamakauraya imimi nenyaya yekuda dhirezi kuda vanhukadzi. Chii naiwe muzukuru? Ukuiziva ngani? Nhau iyi unoiziva here iyi kuti ukauraya murume uchimurayira kuti utore mukadzi wake? Aichitwa Mangurenje ne? Hanzi ainzi Mangurenje ndiani? ichokwadi asiko Niani Mangurenje? Ndiani ainzi Mangurenje? murume Wangaripo bara naye ka? Wanga usina kana ukama naye ka? Kani wewe udaita masteri kwa udachenjera maji. Mukazi wake mkuru anabwera kwaye kuti aini ndifuna kujara tomato. Ate ndifuna tembiko ndikaise kuti tomato rege kusoyeka. Hanzi ukashandisa pfungwa iwewe muzukuru kutenderedza vanhu. Mukadzi mukuru waMangurenje akauya kwauri akakuti ndipe temiki ndoda kunoisa kumadomasi yangu kuti madomasi arege kuparadzwa nezvipembe nene. Asi nkani mkanayamba makarabasi uyu mkazi mkuru anatenga mng'ono wake kubwera naye pakintari. Uyu angakaramba akurepera kumenya matizori. Uyu angakare tani ona chiri mwana mng'ono. Zvino ndikatenga uyu uyane moyo zvichitarini. Kotangura ndikaparadza uyu nditegerini bwino ngazi. Nawe nkani yacho? Asi iyi nhau yaukatanga wagara pasi wewe nemukadzi waMangurenje mukuru. Kuti mukadzi waMangurenje mukuru zvaanga atora chinin'ina chake achiita chimutsa mapfihwa kumurume wake. Zvino murume uyu yanga chembere isisakwanise kuvaka bonde nechimuning'ina chemukadzi waMangurenje chikuru ichi. Iwewe wakaronga nemukadzi waMangurenje mukuru kuti iwe unofanirwa kutora muning'ina wake mudiki uyu. Asi kuti ugone kumutora zvakanaka unofanirwa kutanga mauraya Mangurenje. Makazoita dhiri rekuti mukadzi waMangurenje azokutsvaga poison kwauri akazonoisira murume wake akafa iwe ukawana kutora mukadzi iwe. Handizvo? Ukuiziva ngani? Uri kuiziva here dare? Apa kana mkazi waMangurenje yemkuru anzadzi yakaita zangani kuti uyu ndi apa mamuna. Kana anzvadzi yemukadzi waMangurenje mukuru anzvadzi yacho yaitoziva kuti anzvadzi yake mukuru ndiye akauraya murume wake. Uiziva ngani? Unozviziva kuti aizviziva? Apa rata ungazi atapita kuponi. Iko zvino mukadzi uyu akatiza akaenda kupi? Udzani kwani? Hausi kuziva kwari? Asi kani ya kutenga mkazi. Imi mudayamba kubomborana. Uyu achiri na mtima. Asi nhau yekuya ukazoronga yekuti arega ndichitora mukadzi uyu ndichiita naye zvandoda madiro. Ukatanga wazozvironga mushure asi wanga watobvira ke kutanga uchitobira kumukadzi waMangurenje mudiki. hongu asiko Wabatwa kamzukuru. Muri kuizwa here nhau yakomana? Muri kuizwa here wakomana? Famba kwadaita. Kufamba kwaikaita nyaya yacho.
imi mbazaibatira nkosi ngati pepara rakto asive tiidzoko tichoka nayo pasi. Hanzi imi makazongoinzwira padenga zvizere mukati nhoroondo zvakatangira papi kuzosvika papi zvikazofamba setekniki ikazokumbirwa mukadzi akazotopota achinorarwa naye kumagadheni. Manga musingazive zvikatangira papi asi isi madzitateguruka tinozvifukunura dhipi kubva pazvikatangira. Uyo akabvira kuita chiupombwe nemukadzi wamangurenje mudiki kusvika azotsveterana nemukadzi wamangurenje mukuru kuti aiwa ngatiuraye mangurenje tinatsotora mukadzi zviri feya. Ndo zvaakaita mukomana. Chenjerai vakadzi vanoenda akomana. Vatangira patelefoni. Ukwanzi foni yadaviwa ero. Vangasana patelefoni umene. Vanganiwa nemafoni pane vanhu vaenda uko. Ndaita namba dzasekuru vapatinofai nenhamba dzababa nenhamba dzamusana. Dzese dziri kuramba. Ndikangana vanhu dzingachitengati vaima pariberedhe. Hanzi ukaramba uchiedza uchavabata ako panzvimbo yavariko zvino ndoingori isina network. Apa ndikaenda inango ngani iri kumarizani. Vanatsikana mukaona rina mamuna. Vana arabaje kuti muimire tukimarini. Uyu pana mangwara rasiwa na payo wake. Adauza kuti iwe idza ndikusire zvina hana. Kuti iwe kana dzakusokoneza pane dzakusokoneza. Pita munyumba kuchukua uombere nderu zemanja. Penango zedzwa kuda dzinchita. Adasiwa chikwambo na madharaje. Iwe kuna marisho vetu. Ndanocherechedza zvekare pamuri mose semhuri. Ndiri kuona vana vasikana dzimba hadzisi kumira. Vana vakomana dzimba hadzisi kumira. Kana muyu mparanje paribe. Vana vasikana kushandiswa nevarume rudzi rwechikwambo cheusiku. Vanakomana kushandiswa nevakadzi rudzi rwechikwambo cheusiku. Varume kuneteswa misana kana makaita vakadzi mumba maponde hamusi kukwanisa kuyavaka. Kuburikidza nekuda kwechikwambo rudzi rwegondwa uturuka chakasirwa uyu baba wenyu akachisirwa nababa wake. Ndo chakapiwa mhiko yekunzi iwo unofanirwa kupota uchienda pahuva mwaka kana uchinge wakwana uenda pachikuva muimba inonzi kitchen inobikirwa yeye kumusha yeye. Wonoomberera pachikwambo ichi uchinoreverera kuti mwaka wakwana uchitaurira zvauri kuda pamhuri yako nemararamiro kuti mhuri ienderere mberi ichirarama ichibobodzewa. Uyu ndo zvaita. Iwe dareri inhema here yandiri kureva kwauri kana ndiri kureva idi? Udauzwa tani kuchikuva? Wakauzwa nababa wako kuti unoita sei kana unoenda pachikuva iwe? Unopfugama woembera uchitaura zvauri kuda. Asana kuzanda kusira chani? Baba wako akakuudza ndakusira chii chichakuchengeta nekukuitira zvaunoda? Vakangoti ndichasiya ndaisa muhuva umu chihari. Ukaombera chachoka kunzi? Kana waombera chaibuda kunze? Chachisingabuda. Ai. Mankwara adaika akaombera aichoka kunze. Hanzi mushonga wacho anga akaisa muchikuva imomo waiti kana waombera iwe chaibuda kunze. Wapanzwa? Apa ndikayangana natsikana simagondo turuka akuwala vese vana. Nazvino ndakatarisa kuvana vasikana vese vemumhuri mako vasakadzwa nechigondwa uturuka chinyambobobo. Umbafara? Wapanzwisisa vazukuru. Muri kunzwa mese masikana? Hanzi makasakadzwa nechinyambobobo. Saka mukaona kana kukara kumamuna mukarane kumamuna. Ndiye kusaka munoona kuti kana makaroorwa mumarume so munongoroorwa murume anongoratidza kukuda zve 2-3 months. Kechi4 akaka murume hachakuda kukusema newe wakutosema murume wacho wakutofunga zvevamwe varume maex yaya wakutoita ngechirombe waenda mubhawa wadi makuitwa zvirombe nekuda kuchinyambobobo chakewe chakasirwa nababa wake mukomana. Muda maravhida. Hanzi makatosakadzwa kuti kana varume vakutonzwa chifinhu nemi kana ukatotanga ndiwe kunyenga murume anotokuramba. Apa uyu familia unofuna kuti mucheze naye pamwe karanda chiwa zvinhu. Nekudaro hama yenyu inoda kuti mutaure naye ndisati ndaparadza chikwambo chake chakasirwa nababa ichi. Kana mune zvamufuna kukocha. Kana pane zvamunoda kumbomubvunza ipapo kuti saka zvakati wazvifambisa sei zvakati wazvifambisa embotaura naye embomubvunza iyoto. Aiwa sekuru tinganonotsadara. Ai mukozeni. Hatisi kuda kuti pazowanika mumwe anozobvunza kumba kana anozotaura zvimwe anotaura kumba hanzi mubvunzei. Nekuti munhu haasi kunyeberwa, haasi kumanikidzwa plus haasi pakurohwa. Zvakanaka. Sumudza musoro otaurisa ini ndiri kuno kure kuti ndinonzwa. Ichokwadi hanzvadzi yangu
ini izvozvo inezvi ndezvokusikwa zvokuti dai ndaizivawo kuti ndozvazvinotoita izvozvo ngadaitsira zvigamuchira. sunungura vana datosarudzawo vanodotororawo ipapa Wakasununguka hauna kana panondibata. Munango. mumwe wabvunza Chera munonzvika. ndainobvunza kuti chikwambo ichi chiri 1 ndo chaikwanisa kutishandisa vakomana futi navasikana here kana kuti zvanga zviri kuti papa nechikadzi nechikombo chashandisa varume chishandisa Ndingagona kutadza kukapindura musa zvinhu zvekungonzi nongoya uchiombera kuti ndizive kuti ndomoti chaishanda University. chaishanda hanzi nasekuru sanzvenge natsakutsanangura zvikaita chinhu chako Vakazi vana chavo, varume vana chavo. Kwere kuda kutonzenga. Right, mumwewo ane charuda kusekuru kwekuti kwataifamba kwese ndo zvataingobata. Saka makaona takati isusu aiwa tisvike kwamuri nokuti zvamuri kutsanangura zvese ndo zvataibata kusvika tazosaidzirana kuti tisvike pano. Chatinokundira isusu kubatsirwa pamusoro pechinhu ichi nokuti chikutishaisa rugare. Munango. mumwewo ane chaari kuda kubvunzawo kana kutaura. Inongoti kana madashuwa nemwoyo wese aiwa kana chakaipa tivake umisha tiitovaora mumusha toitawo vana vasingafe uyezve zvachitopirwe mwana wakwasha notsvaira mwana wakwasha zvokuti kana kuri kuti mwoyo wese aiwa toteera mukoma kuti zvanaka nokuti kana kuwirirana kutogara tiri semhuri ndikoku baba wachifa yobvunzawo kuti ndezvekusirwa chete hapana chavo chavakaenda kunotora vega here kumutema kungubvunza. Ndiani wako? Ndiani wako? Baba kuita sei? mwana wavo chete Yakanaka. aida kungobvunza kuti ndo chikwambo ichi ndo chebve kana kuti nezvimwe zvekutora nei. inini zvangu chaizvo asi chandinoziva ndechekuti pandairwarirwa namai vake pane vanhu vaibhuyawo vaivabatsiri vava vachisiya vaiso zvavaiisawo mukati memusha. Saka zvinhu izvi pamwe zvinogona kuchinja. Uya kuda zokufukidza takwaya zvinyumene. Handijekesai kuti hamuna zvenyu here ndomubvunzo womwana jekesai kuti mimi hamuna zvenyu kana muinazvo hatingopedzai kadare racho tiro. Inini pachangu kwete. Saka hapana zvati kutaura. Mumwe. Zvinoti sekuru wauya tauya pasekuru kuti kuzobatsira. Zvinokwanisika here kuti kana sekuru vakutibatsira nokuti nhau iripo ndokuti tichenese musha. Kana sekuru vakutibatsira sekuziva kwenyu pane zvinhu zvichabata. Munokwanisa here kuti udza kuti hazveshuwa chiri kubatwa nasekuru ichi ndicho ichi. Toenda pane chimwe ichi ndicho ichi. Asi ndaichifunga kuti zvinogona kutibatsira kana pachinge pave nepapindurwa pamibvunzo yekuti hapana weve chenyu chamuri kuziva chamakabata. Kuitira kuti isusu kana noti isusu hatine maziso edu togona kutadza kuzviona. Asi muchatibatsirawo kuti sekuru zveshuwa vaita basa. Voti sekuru vataura kuti zvinhu izvi paiombera pahuva zvaitobuda aitozviona atochiona patotiziva kuti ichi ndicho ichi. Chokwadi vasekuru. Pera mvura nditsunure ndisare kuparara kurapo. Handi nasekuru kana muchida kuti ndipfekenure nhumbi dzese ndirase. Ndicheta kwanako. Vana kuti mana Thomas. Hanzi vamwe venyu vane kutenda kushoma uku. Yenda mbira. Oh, yeah. Oh, mira mugongo omujawera. Oh, mira mugongo mwangane kare.
Thank you.
Muri yacho Pinangu muzafuna memory yangu. kana manga mchida kuti mozopota mchirangarira mchizoona zvinhu izvi. Mutengene ndogota. Torai zvenyu videos kana makamera mozopota mchizoona property ya baba. Mutengene mapicture yedu mutikaga. Torai mapicture, torai ndiripo page so. Property. Mutora mavideo kana nini? Mutora video photo. Ya, torai property ya baba wenyu ngane property. Fuma. Kuyangana vanasikana mungachiretana naye mparanjo. Vanasikana hanzi munorarama sei nacho chishondo chakadaro ichi. Mungaramise naye mdara uyu tasabu. Hanzi baba wenyu aikuraramisa sei nechinhu ichi. Madara. Baba. Vana paya vakubvunza mubvunzo. Vana vakubvunza paya mubvunzo. Kuti baba, izvo mukubata izvi zvikuda kubviswa izvi ndezvakusiyiwa here kana hapana zvako. Vakubvunza kuti baba. Iwo kanzvenga. Baba zvinhu izvi zviri kuda kubviswa pano nasekuru nhasi. Zvose makaita kusirwa nababa wenyu here. Hapana iwo chenyu here chamakabatawo asi iwo wanzvenga. Kutaura kune vana chaizvo. Uyu mudhara uyu ndowadasiriwa. Hanzi ichi chamuri kuona chimudhara chikwambo ichi chiri kunoku ichi ndochawakasirwa baba wenyu. Hamazvizwa muri yese. Ichi chako ichi. Asi ichi chimusvondo ichi chavanosvondoresa vanasikana ichi ndo chavo chavakatsvaga vega baba wenyu. Ndokanida kupasa kunyenga mukadzi wamunhu. Hanzi ndo chakazomutuma kuti azotora mukadzi wemunhu kuti azomunyenga. Ndo chamunyeredza ichi. Imi wanakomana uyu ndo mukadzi wano. Imimiwo vana vechikomana iri ndo chamaishandiswa chamaiboba ichi usiku ichi. Ndo chava chibhebhi chenyu ichi. Hanzi nhau yedare ndichikurukura kudai kukurukura hangu asi idare rinosiriridza. Iwe zvinhu zvabata zvanichi. Baba mhanzi zvinhu zvamabata zvindi zvani. Zvese toti zvazva. Aya ukati zvese toti. Ina ndishande toti. Ndezvangu. Ndezvangu. Aya nakuchaida kugeza mumaoko ndasvika. Haina sekuda kugeza maoko uza vana vako. Uya mirira kuona vako. Vaudze kuti ichi ndashandisa so ndashandisa so kusunungura. Chivatsanangudzira muri kuti ichi ndachishandisa so kuvanasikana ndichivadai ichiwe chindachishandisa so. Vanasikana vese vaudza kuti iwewe ndakakurova neichikangani. Iwo vana vakomana vaudza kuti icho warovesa ukangani penaiti. Vaudze muri yako. Vana vangu vese vana vakomana ichi. Makarova kakawanda kana kukaverenga ndigona kukaverenga. Ichiwo ichi vanasikana ane hanzvadzi vese ndakavarovawo kakawanda kuti ndiverenge kusvika nhamba ndinganyepa. Murunamiridzo! Arikuda kusunungurwa murume uyu. Arikuda kusunungurwa vashondowa. Hanzi kuvaroora vashondora uri namushondora akanyanya. Vamwewo vakasangana navo. Asi vamwewo vanga vasati. Vanga vasati? Asi vanga vakasangana nazo? Munzo era zasuku. Ati vamwe vakaita sei? Saka iwo muzukuru ndombo kubvunza. Padisa kudzimirira, kudzimirira. Musadzimirira. Iwo muzukuru kabata zvinhu zvako ndari ndombo kubvunza. Saka iwo kana uchiita bonde nemukadzi live handiti ka. Nepaunoita nemukadzi kana muroora kana mwana nechimushondo. Ati mukomana wewe akanyanya wewe bhosi tasamune mutakira horo yacho mumwana wamari. Panara kumuda Robert. Senate. Aiwa. Saka na soba mukadai soba buruka wega msaizi. Aiwa kana. Buru. Saizi no patara kai. Ndapera simba seku. Naicho. Ana buru makafika mwandazo mara uyo mkomana big size. Aushorewo. Sekuri ndikukumbira kubvunza murume wesekuri nini? Iwo muzukuru iwewe. Uri kumanikidzwa here, uri kuchisidzirwa here, uri kunyeperwa here?
ina hapana kana pakandibata kana chiri kundi uri kunyemperwa here kana kumanikidzwa hapana kana chiri kundi zvauri kutaura unatsa kutaura chokwadi zvinhu zvaunatsa kutoziva zvaunatsa kuziva ndakasununguka chitiudza kuti musvondo uyo ukamutora kupi aya matelefoni ndareva kuti tenge mapikicha basi mafoni echidzimai zonga ndimatora mapikicha kuti mupote muzoona musvondo ukapiwa kumozambique apatara chokwadi kumozambique zvanga zvaita sei kuti uzotsvaga musvondo iwoyu iye akaita kukupa here usingazive ndo zvaunoshanda kana kuti ukatoita zvokutoronga kuti ndakutsvaga musvondo wangu unotadzisa hanzvadzi nevana kuroorwa wakazviita zvokuronga sei kana kuti iye ndiyakakutsvetera kukupa here wanga ugara usingazvide here bva wazongozvionerawo mugiraundi kuti zvinonaka kana kuti ukatoita zvokutopurana ndiyo kana kuti pakutandara uchiudzwawo mazano nevamwe wakaita sei kuti uzopiwa musvondo iwoyo zvakafamba sei mbotitsananguri ndichitora chinhu ichi sekuru ini ndasingagutsikane nezvandaita kuti zvandaita izvi ndizvezvo zvinhu yambudzikana kuti anenge asina ndo zvakazopa kuti kundadiwo ndotsvaga mune mushini wekuwedzera kuti pamwe zvakanaka saka ndichiri kuenda mberi pamusoro yazukuru ndichiri kuendera mberi kutaura naye muzukuru saka iwo tomboti waona muroora wamezha muroora waswera achifamba masikati uchimuona wati mwana wamezha unotsa kuda kumusvondora nemusvondo waioperata sei nawo musvondo waioperata nawo pachihuva pahere kana kuti waitoita kutoenda uri live worova nemusvondo wako here kana kuti waita kutuma waiutuma semusvondo iwoyo waiushandisa sei ichi chinhu sekuru chachisingaite zvokuenda inini kuenda feya kutosvika tomboti muroora ndosvika pamuroora inini ndosvika ndobva ndatomugumbatira kwakurara naye aiwa inini nefaniko zvakaita kwandiri kuno pamuzvakaita kuchini icho chewaiti icho chibhokisi icho indakagara panapa chinotobva pandiri panapa chichienda ikokuyo zvichitopedzerana ikokuyo asi neichitozoona kuti apo basa rikuita sekuru ndimukanya mukoma wangu uchimusiya ndimukanya waponeswa naRobert andida kubvunza yama yangu aiwa yama yangu nekuda chinhu chabva kunyanya ichi chasingafiti dzimba zvakanyanya ichi ndo chinhu chachakashata kuvanasikana kuvarume anogona kuita ustaboni kana kusateerera murume kana kusatoda kurara nemurume wacho ndo zvachaipedza appetite takapa ukapedzera ndopa wakapedzera chitakura chitora sekuru ndo patakumbira katikati ndimukanya apa aiwa mukoma wangu sekuru hapana kusina feva yenyu hama ichauya panapa muzukuru tiri kuti wambotanga kubvunzwa apa sekuru vatsanangura kuti waitiwo ukaombera pachikuva paipai zvinhu zvaibuda waizviona iwo wamboti handandisingazvione zvandisingabude sei wanga uchimbotanga uchiramba-ramba peda zuva chikonzo chamamborambira paipai handiti mhosva naisekuru haitambiro sasasi mhuri handinayo iyi ikanzwa kudaro kuti ndaitomboona mafaona sekuru ipapo ndo panoita sekuti rega nditi vigeiwo mbijana manje sekuru wacho havazooniwo kuti muzukuru ari kuzama kuviga havana secret sekuru mumuimbire achienda kudhiramu achibva kudhiramu obva agera oiso anyora right basa rake tapedza vada kusarira kupiwa mushonga mangwana vakugadzira nyaya dzemushonga iye kusendo muda afanira kuti arutsiswa izvinokwadoko kuti angarutswe usiku nazvidi arutswa kuseni ndikumusunungura kuseni taura mukoma ndokombera kubvunzawo sekuru pane mabhegi angu anga ndikabatanidza pamwe chete neizvi zvangu kuno here zvimwe zvasarira mabhegi angu aiwa hapana azvikunata kudzatora bhegi reblack hai ndo zvandaona ameno kana mune zvenyu kuti vanoshandisa nyoka anyoka ndedzeshamwari so zvandikuda uyu ndikamugera ngamusanyora chagadzira mushonga ndikanyandonyanda kune vamwe ndikuziva kune vamwe vasina kuya pano vadiki kwete vaombe vane mushonga
soka nyani kachatina musashamisika munhu kufane munikwa kana kufana kubuda mututu mozati nditashu mangwana mututu chete nemunikwa moti tashu why muenda kurufu tikusaenda kurufu sana kuti tashu ande mina simuka mwana wangumvunza shakuro hakunawo here vakadzi vangachishanda navo mukomo wangu aiwa ndati ndugadzira kanyambo simukai sida umtijamba Sara ipano vanongwa ndichakuda zvocho. Betemo. Muri yangu yese ndachirarama. Betemeji. Iliwa pamana. Kana vanorima ngavakomboresa takuda kurarama upenyu hutsva kuti vararame upenyu hwakanaka. Hururumiridzo. Oh, mavhiri anzi yaputika katatu. Zvakanaka. Saka sekuru vanoona prasa vana secret. Muzukuru chienda paunogera. Kumanyuka. Gerai muzukuru achekonyora dzake mishonga mumhuri yese mangwana. Tatenda kunze kwadiwa kwamabatsiro mangwana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.